Imafana, mrukutoreva here kuti hamuna kuita homework kuchikoro simply because hamuna data rekuenda painternet. Mukwana afana imimi. Iwe, tifanira kuita sei pasina kana internet. Hapana kana chatokwanisa kuita. Nekuti internet ndo ine yes. Saka wafana makuru angu yanakaka imimi. Makutotaura zvainternet. Ndo chiichocho. Guys, leave me alone. Gore rino 2021, hasi 19 gocha nembeka wamakakura. This is 21st century kana mazogara. Ya, ndezvekujairira vanhu zvamuri kunditaurira panapa. Isusu takadzidza nguva yekuti kwai kusina ese amunoti mateknoloji aya manzwa here afana. Isu kare keduka taitoshandisa tsanga dzechibage kuita macounters. Wanzwa here? Zvekuti waitogona kuti uri pakati zvako pekuverenga ansa, huku youya yojobora ansa iyoyo yobva yarova mbhoza, paye wakutotangidza futi kana kuti wakutonyora wrong answer. Zvichoma izvo. Vaudze chikombera kuti isusu form 4 taigara kumaruzevho, kusina kana magetsi, makenduru kusina, parafini tisingakwanise kuitenga, taitoverenga nemheni, yaiti ikativai, wobva watonyora kuti foto, womira wakadaro, yotivai futi, wakutonyora synthesis, zvichitoita. Ende takabuda nema A ega paform 4 apa, waibata? Saka imimi makajaidzwa pano yekuma 2000. Hede, hamusi makuzviwanza here apa. Kuita ma 2000 haisi mhosvaka, haisi password yekuti muti nyebere. Zvekudhara hazvina kana njere izvo. Isu takakura nguva ine technology. Izvezvi kuChina kune mushini wakagadzirwa wekubatisa mbavha. Hanzi in 5 minutes time wakanga watobata mbavha 4. Vaudze vanhu ava vakasara sha. Izvezvi kuFrance kune mushini wembavha wakaiswa. Then within 10 minutes wakanga watobata mbavha yakanga yanetsa kwemakore nemakore. Zvidiki zvamuri kutaura izvozvo. Semushini iwoyo wakauyiwa nawo kumuparo last week. And guys, what happened? Pakapera 5 minutes mushini iwoyo wanga watobiwa kare. Hauna kana kutozombowanikwa futi. Saka musatiudze zveteknoloji yenyu iyoyo. Isusu maghetto yutika tinotori kumperi kweteknoloji yenyu iyoyo kana mazogara zvamanje manje. Hama 2000 hapana chinozikanwa apa.